Right, yes vazukuru vasekuru sei. Yes vazukuru muri sei sei. Ndokumbura kuti tinyore kumakomenzi anditi. Tikwazisane. Time yanga yareba. Muri kundinzwa ere? Muri kundinzwa zvakanaka. Ndokumbura kana muchipinzwa mungotaipa mundiudze kuti muri kundinzwa ere zvakanaka. Kana muchindinzwa ndokumbura mungondiudzawo. Muri kundinzwa zvakanaka ere? All right, thanks very much, Trevor Light, thank you very much. Right, thank you so much, vazukuru makadi henyu, vanoyanzvadzi dzangu, handiti kwakadii kwese kwamuri kumativi mana enyika pasi rese, handiti wakadii hako Charlotte Conte, wakadii hako, thanks very much for waiting. Nometa mangwani wakadi yako mzukuru wangu mazuva anga areba nditi. Hadley Elias Zirise mzukuru, thanks very much for coming. Let's share our streaming handiti. Already ndaona 27 people waiting. Let's just continue sharing. Let's continue sharing our streaming. Tensia Shiko, thanks very much for waiting. Manas Chibanda, Zurudi mzukuru wangu, thanks very much. Patience Omela, urise mzukuru, Rufambe, urise kwa uri. Right. Priska Muvirimi, Siziba murise mwira ziba mevangu, urise kufujaira. UAE kwenyu. Right, Judith Chikandiwa zviri kudii muzukuru wangu. Hey, sekuru ndevano vari pano. Right, Miriam zviri kudii Miriam muzukuru wangu. Shadrach zviri kufamba here muzukuru wangu. Thanks very much for coming. Sasha zviri kudii chimuzukuru chacho. Nyaradzai Lenmo Soko zurikudii, I miss you too. Kowanzwe futi naye Lenmo. Chii changa chanetsa muzukuru wangu? Kana kumbozviziva wave kunzwa sei manje? Trevor Light zvirikudii muzukuru wangu? Thanks very much for all your support. Tikuiona. Banyai TV zvirikudii? Irukura here Banyai TV. I'm so glad kukuona. I'm so excited. Better. Evelyn. Zuri kudii mzukuru wangu. Nenonda kusuwa zisingaite. Right. Plexi Nyambo. Zuri kudii. Wakadii hako mzukuru wangu Plexi. Right. Finis Osbu. Zuri kudii. Dangana kusuwa neli mzukuru wangu. Thanks very much. Thank you so much. Alright, ndrukunzwika. Thank you very much. Thanks very much Banyai TV. Right. Okay. Rudy mzukuru wangu Stu. Dagonero that's Karago Stu. Thanks very much for coming. Rutendo zvikudii mzukuru. Thanks very much nekuuya nditi. Right, tapera Alois zvikudii. Thanks very much nekuconfirma kuti tiri kunzwanana. Ndanga ndarowa zveshuwa mzukuru wangu. Grace Dondo zvirikudii mzukuru wangu. Ndadzoka manje, ndadzoka. Handiti. Right. Shadrach zvirikudii mzukuru wangu. Neo, zviri kufamba here. Okay, thank you. Iwe usadaro zvedu. Wakutoenda kumba usati wandiona uri kukwirira kupi? Ndouya kuzotokuona kuairport. Ndine access yekuya paairport, ndine ndiri padhuze. Rega ndite ndichakufonera muzukuru. Ndichakufonera after streaming. Ungamboende kumba.
ndisina kumwa drink, munhu wandogara padhuze naye ndingatouya kuairport. Esinora zviri kudii? Marange zviri kufamba here muzukuru? Thanks very much nekuuya kustreaming. Upose ipapo zvako ndinodada newe. Right, ndambokunyoresa Lionel. Angelina Sibanda zviri kudii? Peggy zviri kudii muzukuru wangu? Ndaswera kuri sei? Alfie Shingex zviri kudii muzukuru wangu? Thanks very much for coming. Louis Munyukwi zviri kufamba here? Tinashe Struvi, Ronald Revi. Right, ndoda kuti ndikurumidze, ndoda kuti ndimhorese munhu wese handiti. Right, Lady P, Tendai Chengeta, Primo, Joy, Craig, Lenmo. Ninonda far away, and I'm so excited. Nyarai, Veronica, umwendiani kwansat. Ruben, ndepi mzukuru wangu Ruben, rufambe. Right, Willis. Nyara zaya pamushata ndiripo. Eve. Thanks very much. Nenonda fara. I'm so excited to be back. And ndichakudzai zvanga zvichiitika. And garai musabe pashow. And ndine mazinya aya sasekuru vevanhu. And the only Zimbabwean uncle. Let's share our link. Vamwe vauyewo. Ngatiti kuti vamwe vauye vazukuru. And ngatiti kuti vamwe vadi vauye. Ndai zviri kudidi. Mildred. Hello, Ruth. Right. Ndianowanisanda murisa. Right, Patience Omela zviri kudidi. Shadrack Messi. Right. Chinzwa mzukuru kana wanga usati wasubscribe but tangire papo anditi. Subscribe to this channel. This is our family channel. Anditi. This is our family channel. Vazukuru wangu anditi. Also let's share our stream. Nasi toda kutaura nyaya yakakosha. Anditi. Pane zvimwe zvinhu zvekuti atizive kuti unoziva kuti life is iri unpredictable wazukuru. Life iri very unpredictable. Nasi tinogona tinewo pa live streaming panapa mangwana tizoti unenge uri kupi. You can end up wave muchipatara kana kutofa chaiko chaiko anditi. Because izvozvo zvinokontroliwa naMwari anditi. Izvozvo ndiMwari unozvicontrol anditi. So today we want to talk about vanhu vakambopinda mumajeri vakasungwa anditi. Vakasungwa, vamwe vanosungwa nemhosva dzakasiyana siyana. Vamwe vanopinda mumajeri vasitorina kana mhosva. Vamwe vanotopinda mumajeri nenyaya yekungotadza kutsanangura nyaya chete. So ndo vanhu vatinoda kumbotaura navo nekuti vamwe ihama dzedu. Ende kana vachinge vazobuda mumajeri vanodzoka kwatiri. Anditi vanodzoka kumba, they come back to the community. Ikoko kwavakaparira mhosva anditi. Ikoko where they committed their crimes. So today we are going to be talking about those people vari kumajere, those who were vakasungwa, kuti tinovagamuchira sei kana vachinge vadzoka. Anditi toda kuti titaure pamusoro penyaya iyoyo. Okay. Anditi network yangu kana kuti network yako mzukuru yangu, network kana iri bo ndradze ndudze kuti iri bo ere yangu. Muri kundinzwa zviri clear ere? Muri kundinzwa zviri clear ere vazukuru wangu? Can you hear me clearly? Please confirm. Anditi. So ndonyaya yatinayo pazuva ranhasi. So I'm going to put the link here. Toda kuti timbotaura pamusoro pehama dzedu dzinosungwa dzoenda kujere, vonosevha sentence yavo. Is it easy for us to forgive hama dzedu idzi? And remember futi kuti vamwe vanotopinda mumajeri vasina kana mhosva vazukuru. Vamwe vanotoenda kujere vasina kana mhosva. So uyai titaure pamusoro pehama idzi. You never know. Ore ndine mufana wangu
I think ari panapa. I think he is here pashow panapa. At this other point he was akati achingofamba mutaoni umwe mukadzi obva atongomunongedzera. I think you still remember munin'ina wangu kana aripo achifamba mutaoni, another lady just pointed at her and said, this is the guy who committed the crime. And mob yanga yakutomuvinga. A lot of people were already on him until akazoti asiri ndakanganisa kuona. Do you know kuti zvinotoitika kutoti umwe munhu anogona kungofananidzwa nembavha akatoenda kujeri uchitozvifambira muzukuru, uchitozvifambira. So ndonyaya dzatoda kuti titaure idzodzo kuti vanhu vakadaro kana vachienda unge vaenda vonosevha and then vozosvika patime yavanodzoka tinovagamuchirawo sei? Anditi vamwe vanenge vakatodzipara mhosva, vamwe vanenge varitoripo kumajeri nekuti they committed these crimes. Alright, ndogona kupai for example yenyaya iri kupisa yemuzukuru wangu akasvika paakapondwa akaurayiwa. Nditi akatourayiwa nditi, and vanhu vanototongoenda kujeri. Pazvinogona kuitika kuti vanonosevha sentence and then vodzoka. Tinovagamuchira sei vanhu vakadai? Vanhu vakatosiya vatikanganisira zveshuwa, vanhu vakatosiya vatitadzira, and then they were convicted, vobva vatosungwa votokandwa kusera nditi vozodzoka. How do we welcome these people? So ndaisa link kana tine maexamples evanhu vakatombosungwa nditi topawo maexamples enyaya dzinotoitika. Thanks very much. Live streaming yatakaita it was a success. Anditi forgive and forget ndokunga nyaya dzacho makadzinzwa, and we are still going to do part 3 forgive and forget. I don't know kusvika pattern. Tomorrow we are going to have another live streaming. Tomorrow and Friday we'll be doing my streams. You are wanted. So chiterera kana unga usati wasubscribe, but don't forget to subscribe. Anditi. Alright, thanks very much for confirming kuti ndiri kunzwika. Thank you very much vazukuru vangu. Anditi. Thanks very much. So ndaisa link kana vandangouya uzokwazisa sekuru vanoti hai nangu nazvekutaura kati mazuva anga areba awanda. Uyai mustudio tizotaura vazukuru. Anditi. Uyai mustudio tizotaura. Link ndaisa marona. Anditi. Right, ndikuisa futi link. Right, inino hangu ne 2 cents dzangu vazukuru. I think ndo panobva papinda futi nyaya yeforgive. Anditi. That issue yataitaura nyaya yeto forgive. Anditi. Hama dzedu dzinenge dzatotikanganisira ende pane pasisina reverse. Ndo pane mama issues anorwadza. Inini for instance myself ndombofunga kuti munhu akabata chibharo mwana mudiki kana kuti akauraya mwana wangu, to forgive also is a process inorwadza. Zvinhu zvinogona kundirwadza nekuti nditorera time kuti ndinge ndiri ndinoregerera, but zvine zvatoitika. Okay, pane this other incident yakamboitika yandaiona. Ndinowanzoona hangu nyaya dzemumakoti anoitwa majaji ekuamerica vanoisawo paYouTube. So on this scenario, it's the teenager akaurayawo mwana wevamwewo ari teenager zvakare. I don't know what's happening nelink. Try again kupressa link muzukuru. Vazukuru vangu vari kutsvaka kuda kupinda. Try muyanditi. Try especially kupinda mune mafesi enyu. Hanhasi hatisi kutaura zvinonyadzisa kana utyisa. Nditi kana ukaona kuti hausi kuda kuonekwa fesi unongoitena kamera urega kuti asa nekamera, because I think pari kuita problem. So what happened ndezvekuti baba mwana akaurayiwa, and then musi wekoti baba vachiona vakabva
vakasimuka vobva vataura vakati apa vakabva vataura vakati isusu sefamily we forgive you, takuregerera kunyange ukaenda for 15 or 4 years akapiwa ukadzoka to the community, feel free and feel free kuita zvese zvaunenge uchida, unenge wasevha and we believe kuti zvoni pauri kuendawo kujeri you are going to realize your mistakes and you are going to come back a better person. Listen Vazukuru, vamwe vanhu vanotozochengeta chigumbu chekutoti even munhu akabva kujeri zvinogona kutozomuremera zvakanyanya kurarama mucommunity nevamwe, zvinogona kutozomuremera. So what are we saying today? Tiri kuti zvoni ngatiwane Trevor, try again muzukuru amene uchichiriti, let's try kuregerera hama dzedu dzinenge dzaenda kupi, dzinenge dzaenda kumajeri. Welcome to the show muzukuru. Happy? Muri sei sekuru? Right uri se muzukuru wangu. Ndiripo. Chapinda sekuru, chapinda. Right, Trevor, wagona wauya muzukuru wangu. Welcome to the show. Kule muri atera. Right muzukuru wangu zvokudini? Right sekuru, enda kurowa. Iwe. Sekuru zvakaoma kuri sei koko? Kuno ku right. Yes, wakadii muzukuru wangu? Ndiripo sekuru, makadii? Ndiri right. All right. Trevor, what is? All right. Epi ndinogamuchira ku show yedu anditi? Yeah, thanks very much. Inini hangu ndofunga kuti kungovaregerera zviri nani, nesu zvinotipa peace of mind kana munhu achinge atongwa akapedza mutongo wake, kana auya uko anenge atochinjawo wadzidza zvakawandisa, saka kungovaregerera ndofunga kuri nani. Alright, ko pane scenario muzukuru, pane scenario yekuti munhu vamwe vakaenda kujereka vanodzoka vato because akanotora makore akawanda ari mujeri anditi pane vamwe vanodzoka vachitokudza kuti kujeri kuri tori bho, kujeri ndo kwatori kumba kwangu, zvokutoti I discovered kuti kune vamwe vanhu vanoti achibuda mujereka amboite 2 months ari panze anobva atopara kuti mhosvo obva atodzorerwa kuseri. Unotiwo kudii nevanhu vakadai? Should we trust vanhu vanenge vambopinda mumajere kana kuti tinofanira kuita tichivapawo tichisiyawo kagap? Ipapo panonetsa sekuru, cause inini panokunetsa, but iwewe can you trust? Ndoda kumbopawo example yekuti munhu akapinda mujeri nekuti maybe akarepa anditi kana kuti akaba odzoka, can you leave that person ari pamba pako nemidziyo kana kuti pamba generally kungomusiya pamba wotoenda kwaunoenda uri free nekudzoka? Ingava hama, mukoma, muzukuru, tete, zvinofambiswa sei? Uyu anenge akarepa kuti ndizomusiya nevana vangu, zvinombotinetsei. Zviri nani kana ndichibuda ndongobuda hangu nevana, cause trust yacho pane isusu vanhu inonetsa kana munhu aita zvinhu zvakaita seizvozvo. Kana chinge abawo
Nongomusiya pamba kana chingazvipamha futi ndo patinenge chitongozoona kuti aizveshuwa munhu uyu haana kumbochinja cause vanhu vazhinji vanoenda kumajereka vanenge vachingoenda kuti vonokorekta mamistakes avo vari ikoko unoona. Saka kana atadza kuti akorekte mistake yake ari ikoko zvinozorema kurarama naiye pacommunity. Yes. So kuroti but tine vanhu vandambotaura nezvavo muzukuru vekuti anenge asina kutopara mhosva handiti asina kutomboipara mhosva yachona opomerwa handiti munhu otozopedza atova kuseri and anenge achiziva chokwadi chekuti akapomerwa mhosva haana kuipara sometimes ndiye ega naMwari. Isusu sevanhu tinenge takatomupa judgment. It's so heartbreaking. Varipo vanhu vakadaro vanorarama vachitori vakadaro kuti akatopinda mujeri but haana kupara mhosva. Tinozvifambisa sei ipapo? Iyoyo inorwadza cause pane kumwe kwandakatomboverenga munhu akatoita 34 years ari mujeri and then after 34 years ndo pavakazomuona kuti haana mhosva. Iyo inorwadza. Yes. So ndiri kuti nekuda kwescenario yakadaro treatment yachona manje because mune musingazive kuti munhu akapara here kana kuti umwe anotoadmita kuti inini guys inini ndakapara mhosva iyi handiti but vamwe vanotosvika pakutobuda mujeri anotoita 10 years 15 years achingotaura kuti inini chero Mwari akauya nhasi ini handina kupara mhosva iyi. Vamwe vanenge vachinyepa but umwe anenge achitorevesa asina kutoipara mhosva. Chinova chinhu chinozorwadza kuti unorarama life yese une kupomerwa uchinemerwa zvinhu handiti. Yeah. Right, tichaita tichiverenga macomments vasingagona kupinda mustudio munokwanisa kunyora futi macomments handiti. Right, ndaisa link futi vanoda kupinda mustudio vane nyaya dzakafanana neidzodzo dzavanoda kutiudza dzakamboitika. You are free to come titaure nyaya inoyi because we have discovered kuti zvoni pane vamwe vanhu vanoenda kumajeri vaenda kujeri anenge asina kutopara mhosva kana kuti akaipara mhosva but achazodzoka futi kucommunity. Tinovagamuchirawo sei vanhu vakadaro? Tinovatambirawo sei? Vamwe dzindori hama dzedu dzepedyo and vamwe vachona vanotozodzoka kuzotogara nesu futi sometimes pamwe akatoparira mhosva imimi hama odzoka futi achizogara nemi. Tinovagamuchirawo sei? Right, muzukuru wangu Hedu. Sekuru. Hedu. Sekuru. Alright, wanga uchitaura nyaya yemunhu wekuti anosungwa zvozoonekwa pamberi. Unozoona technology kuti kunyika dzedu inenge ichiri shoma. Because mazuva ano technology yakubatsira meno ini ndakambodaiwo pane nyaya yakamboitika ndiri kubasa ndiri kuSouth Africa and ndakazopinda pane inonzi zvelie detectors. Ndakatomboitwa process yachona but I've discovered kuti zvelie detector I don't know nowadays because ndakaitwa zvelie detector nema private investigators. That was the last year but 2018. Ndisingazoti mazuva ano mishini yachona yaimprove here because that time that was not 100%. Kwedu uku manje especially nyaya dzakaita sedzerape
pane vamwe kuti anogona kungopomerwa. Pane imwe nyaya yandakamboona yaitwa naTilda vamwe sekuru vakangopomerwawo kunzi vabata muzukuru, handiti vabata muzukuru ende vakatoenda kujeri. Tete Tilda ndo vakatozobatsira kutoti ange ari anobuda. So nyaya dzachona dzinotora kunetsa muzukuru. Nyaya dzacho dzinototora kunetsa. Dzinonetsa idzi. So ini zvandongoadvisa vanhu ndezvo. Wati kuvagamuchira? Kuvagamuchira tinenge tiine chido chekuti sezvo vakadzidza kwavanenge vari ikoko tovagamuchira. Asi manje kune mamwe masituations like iwawo akafanana nekuti munhu kana achinge apara mhosva yakafanana neyerape, hei kunozonetsa kana lese tiri kugara tese pamba, mukoma wangu kana ndisekuru kana kuti ndiani akaita izvozvo, kuti ndozomusiya nevana, trust yacho inenge isiri, inenge ndisina trust iyaiya. Asi kana achinge abawo zvinhu zvidiki, like zvinhu zvidiki, ndinogona kungomuregerera ndongoti pamwe akatodzidza. Vamwe zveshuwa vanobuda vakatodzidza, then kozoita vamwe ivavo vamunotaura kuti munhu wacho haatombodi kuti ambotombogara panze, anotofarira life yeikoko mujere. Iyeye munhu iyeye ndiye anotonetsa, kozi vanhu nemucommunity vanotochema kuti munhu uya auya, muri kuona? Yes. Ipapo panonetsa. Chokwadi magrupu achona akatisiyanei. Vamwe vanotofarira kutoti dai ndikapara futi moto. Plus unoziva kuti ndakanzwa umwe muchinda achitaura achiti chinozotipa kuti tione kuti kutodzokera kuri nani ka inyaya yekuti community, when we come back ku community ka vanhu ava tichatotinzwisise, we are being labeled my names. Also unoziva kuti kuwana basa kwemunhu akambopinda mujere ka kunonetsa, handiti anenge atova neinonzi criminal record, handiti. So vanenge vakuti so nyange ndikadzoka kumba, my own family haichandigamuchire, the community as a whole havasi kundigamuchira, and also kuti ndiwane basa zvakutondinetsa. So beta nditodzokera kwandakaitwa free. Because isusu tine tichitodanana nekunzwanana, muri kuona? So someday anotobuda ongoita kana 2 months motonzwa futi kuti apara mhosva adzokera, odzoka futi onzi apara mhosva odzokera, right? Kovoti pane yatinyorwa naLen Mosoko, hanzi sekuru moti semwana uya wekwaMureu, handiti maurayirwe akaitwa sekuru shuwa moti tingamuregerera here, right? Zvinonetsa kuregerera munhu vakomana nyaya yachona kana neni kutaura chokwadi ka handina kuitaura because yakandi whenever pandaitira kuda kutaura nezvenyaya yemwana uya ka misodzi yangu kudzaishwa yaibuda. I tried kuita that story ka but yakandiremera, handiti inyaya inorwadza, inyaya ichiri kuti rwadza nanhasi, ichiri kuti rwadza. I'm following the story, inoti rwadza nanhasi. Asika mhosva tinenge tatoparirwa, handiti kuregerera kana kusaregerera zvakatoitika zvine zvakatodii zvakatoitika, asi tinofanira kuti tichitasira mangwana. Kana tichiregerera hatisi kuregerera for the benefit yemunhu watinenge akatikanganisira, tiri kuregerera for our own good, kuti tirerukirwe pamwoyo yedu, handiti. Also kuti mhosva yakaita seiyaiya kutiwo mweya wemwana wedu adii azorore nerugare, tisave nebundu pamwoyo, handiti. Kuregerera chinhu chinorema, chinhu chinorwadza vazukuru. It's not easy to forgive, it's not easy, hazvisi nyore kuregerera.
especially kana wakanganisirwa. Ndinogamuchira kustudio muzukuru wangu Banyai. Sekuru makadi tafara madzoka. Neno ndafara zvisingaite. Zviri kudii muzukuru wangu? Sekuru tafara mauya makanaka kuita mufana so. Usadaro. Saka ndofanira kumbopota ndichiita kaholiday ka. Muchisiya basa hamusikuona kuti hamhanya sei sevazukuru. Aiwa, ndafara ndafara ndinobva ndanzwawo kuti kusimbiswa basa rachona unobva watosimbawo kuti zveshuwa vanhu vazukuru vangu vari kuappreciata basa. Alright. Vapedza here sekuru kutaura vavatasheni? Aiwa, tiri kuita tichikandidzana. Unogona kumbopinda mudariro hako nayo nyaya yedu. Alright. Handiri kuda kupindura sekuru apo pamataura pekuti munhu akabuda mujere anogona kutoshaya basa. It's very difficult for him or for her to get a job. And ipapo vanofanira kupagadzirisa nyika yese. Because if you go deep ukatarisa even ma-ministers nema-president unotonzwa nzi vakatomboenda kujere. But they are ruling people. Yes. So zvinhu izvizvozvo hazvifaniri kuti isu tozvinoti affecta but vakurukuru zvisingava affecte. So vanhu vanofanira kuunderstanda kuti vanhu vanopinda mujere vamwe vanenge vapara mhosva vamwe vasina kupara. Saka kana panenge patoitiwa mafevha kuti vakurukuru vanogona kutitonga isusu but vakambopinda mujere. But isusu tikapinda mumajere tapara mhosva hanzi ukabudawo wane basa. And at the same time, they must understand that we have got kids to look after tabuda mujere. Yes. So, panofanira kugadziriswa. It's not a good thing. Inini hangu kusaidi rangu semafungiro angu. I think ipapo panofanira kupagadzirisa. Kuti munhu apinda mujere akazotambirwe zvakanaka. Nyangwe akapara mhosva zvinodependa. Because tiri kuona vamwe apatofanira kuita musiyano tese tiri vanhu. Yes. That is very true. Ipapo panorwadza nyaya yekuva blacklisted chinhu chinorwadza zvisingaite. Kuti unge uri unobuda kujere basa rachona ronetsa. Unofungeiwo nazvo muzukuru wangu yepi yataurwa naBanyai TV. Guys, let's go and subscribe to Banyai TV and it. The big sister Shai Nasa Meno Chichaitika Nemagetsa wanted it. So let's go and subscribe to Banyai TV channel Kukura Basa Rufam Bandit. Right over to you, mzukuru wangu yepi. Unoto kudine zvataurwa na ndofunga kuti zvataura naBig Sister ichokwadi vanofanira kuzvigadzirisa. Unozowana kuti vataura kuti vakuru vedu vanombopinda mujere asi vanouya kuzotitonga nditi. And then wozowana kuti inini pamwe ndawana opportunity yekuti ndimboenda kumiri. Cheka kuti ndiri munhu akaita sevakanga uzoona kuti ndine criminal record ka uri kuona. Saka at least vanofanira kuti at least vatinzwisisewo kuti kana ndabvawo kujere zveshuwa ndinofanira kuti ndimboshandira vana zotariswa kuti mhosva yacho yakaita sei. Kune dzimwe mhosva zvototi unogona kungoita kamhosva kadiki unenge waane criminal record and then zvimwe zvinhu paunenge uchiita mhosva unenge uchipushwa nemasituations anenge aripo because vazhinji vandoona especially vanhu vanoita mashoplifting ka unenge uchitoona kuti one munhu anenge akatoshayikirwa kana kuti nemurume ndiye angari breadwinner ivo vanga vasina kana chekutangira pasi then wozotoina zvinhu izvozvo kana chinge abatwawo unoita mhosva yakari kujera nditi paanodzoka munhu yavo tii zvinhu izvi
ndisati ndambozviita ende ndatoona kuti zveshuwa hazvisi kuita ochitoregedza kana chinga azowana opportunity pamwe yekuti ashande kana municipality handiti haachazokwanisi kuti awane basa riya razonzi ane criminal record. Dai vakagadzirisa ipapo kuti munhu ngaaregererwe, muri kuona kana achinge achizozviita kechi2 ipapo ndo pamunoona kuti zveshuwa munhu uyu haasi kudzidza nemistake yaakamboita. Yes, that's very true. I think ipapo wataura dama muzukuru wangu, tisati tatongera vanhu ka ameno big sister chai munopaona sei pekuti vanhu masituations anogona kutituma kunge tiri tinosvika patinopara mhosva. For instance, mhosva yekuba, yekutora mumashops. Ndakasichiona mamadzimai ekuti vanozosvereredzwa vonyadzisiwa, but ukada kunatsotarisa chaanga achitorera kuda kunoraramisa vana, ende vamwe vana vachona ka ndevamwe vana baba ka. Unozwa kuti vanhurume sometimes tisinopusha vakadzi kuita uraenda kutaurira kuside redu vanhurume, we push vanhukadzi kupedzisira vakuita mhosva dzakaita sekuba kana kutopedza kutoita chipambi. Why? Because kana inini ndikaita naye vana ndorega kusapota vana, ndinotarisira kuti vana vanga vari vanochengetwa sei. Ipapo sekuru muri kurevesa cause nyaya iripo ndeyekuti varume vari kutiza maresponsibilities avo, especially varume mazuva ano vava netsika yekuti akamitisa munhu anoramba munhumbu, atoona kuti mwana akura adzidza chikoro apedza chikoro, ndo panozoti mwana wangu anenge atoziva kuti maresponsibilities mahombe apera, hapasisina basa. Saka amwe masituations amunomboona vamwe vakadzi vanopedzisira vakusvika panguva yakaoma yekuti anopedzisira obatwa achivanza macooking oil mumadhirezi, mafuta, anenge achitira kunoraramisa mhuri. Iwewe wacho wakatorelaxa, otherwise if you look after your kids, vakadzi vanorelaxawo because a woman can go on any extent for her kids to live, for her kids to survive. So varume kana watoziva kuti wamitisa munhu wamudhamba kana kuti wasiya munhu nevana usingamusapota, utoziva kuti anything can happen to that woman. Saka try by all means kuiratidza kutova vana baba chaivo vakarongeka. That is very true, especially unozwa kuti tiri papo wazukuruka sepanozopesa munhu akuita chipambi, especially paarea yechipambi. Mukada kutarisa vazukuru vangu vanorarama nekuita chipambi, ukavabvunza nyaya dzavo vazhinji vanotoita vasingade mufungo. Sure sekuru. Vanenge Welcome to the show. And mukatotora fambi papa mukatoiinterviewa sekuru inogona kuudza kuti I don't have feelings with those people whom I sleep with, but I'm just doing this for the money. Saka so bad. So zorwadza mhosva dzotosvika pakuparo. Right, welcome to the show muzukuru wangu Amani. Thanks Kule. Muri sei Kule. Ndiri right, zvodii muzukuru wangu? Aiwa, tinofara Kule. Muri sei kwamuru? Aiwa, kunokuri right chaizwa meno ikoko. Aiwa, kunokuti tiri kuitirwa zvakanaka chaizvo. Aiwa, Mwari wamasimba ose ngaapiwe mbiri. Tinotenda. Right, iri mudariro wainzwa muzukuru yemhosva dzinoparwa nekuda kwezvakasiyana siyana. Hama dzedu dzoenda kujeri tozodzoka, tinovagamuchira sei? I think vanhu vaye vanenge vaenda kujeri vakadzoka tofanira kungovapa hedu second chance, because I think panguva yayo vanenge vatodzidza ende vanenge vari vanenge vakabhara, saka I think vanodeserve a second chance from us isusu vanenge vasara. But ukazoona munhu chance
akazodzokorodza zvakare akazoenda kujeri akadzoka ipapo andifunga kuti anenge akudziva ise. Alright, akapama kepiri. But Bible kari rinoti hanzi regererai, rambai muchingoregerera 70 times 70 zvichidaro. Ichocho hacho ichokwadi, but pane vamwe wacho nekuti unogona kuramba uchimuregerera but anenge achitoramba achitokuwadzisa vanhu vakawanda. Alright. Panenge pari tricky ipapo. Alright, tiri papo ka. Ndichidzoka kwauri Happy, andi ndozodzoka kwauri Amani. Panyaya TV wabuda muzukuru wangu, network yabva yatiza handidi. Alright, thanks very much nekuuya. Ndaona wanyimbo wataura kuti network yatiza. Right, tiri papo wazukuru. Pane vamwe vanhu vanopara mhosva nekuda kwemweya svina. Do you believe kuti kune mweya madzinza, mweya madhimoni chaichai inotuma munhu kuti anga ari anopara mhosva? Umwe anotozotaura kuti anotozoti abatwa ave pakati pekutopara mhosva kana kuti atopedza kupara mhosva, ndo paanotozoshamisika kuti ndasvika sei panapa. Makambosanganawo nazvo here? Happy muzukuru wangu. Alright, Amani, unotiwo kudini vanhu vanopara mhosva? Unoti kudini nenyaya yevanhu vanopara mhosva nekuda kwemweya svina? Mweya svina kana kuti madhimoni zviriko here zvinhu mweya yaya zvekuti munhu anopariswa mhosva nemadhimoni? Ya, zviyaizvo zvokuti munhu anopariswa mhosva nemadhimoni kana nemweya tsvina zvinhu zviripo, zviri kutoitika. Varipo vamwe vekuti zveshuwa vanenge vapariswa nemweya iyo yemadhimoni, kozoti vanenge vapariswa neruchiva votanga kunyebera kuti imweya yemadhimoni. Pane padainzotariswa kuti munhu zveshuwa imweya yemadhimoni here kana kuti ringori ruchiva rwaagara narwo zvake. Zvavafana nevamwe ogona kunge akaremba. Dzimongoni mweya wemadhimoni chino, but kazhinji kacho unenge utori mweya weruchiva chaiwo chaiwo, uri mweya wekusagutsikana uyo. Yes, munhu wozopedzisira apara mhosva. Apara dzinotanga kunyepera mamhepo nemadhimoni. Yes. Right, hanzi pane comment. Anna Mary hanzi vamwe vazoita mhosva again because they are not welcome to the community. That's very true. Vazhinji ndozvo vanotaura kuti zvoni ndikabuda kunze kwachona kumba kwangu hama dzangu hazichandide, the community which kwandinobva havachada kundiona. So pekutotangira futi ndikadzoka kunze ka handichistorina. So zvinane nditoita life yangu yese ndiri kupi, ndiri kujere. Ameno unotokudii nazvo zvevanhu vanoramba vachingoripita kupara mhosva vachipa nyaya yekuti imimi ndimi musiri kuvagamuchira vakadzoka. Vanhu vachona like vanhu vaya vanenge varepa kule zvinonetsa kuti umugamuchire, bhodzi munguva zvakaita sewo unenge one kana kuti vana vaunenge unawo pamba, ndiwe wega munhu unenge uchifanira kunge uchigamuchira munhu uyo anenge abva kujeri. Kuti munhu kuenda wakaita kujeri akaenda arepa, kuti uchizomugamuchira pako zvinhu zvinorema. Zvazvo akanodzidza jeri wangaenda, zvinhu zvinongorema uzotambira munhu akadaro. But iyo munhu wachona uyo anenge abva kujeri anofanira kuitawo kudzokawo achinja achinyatsoratidza kuti apa ndakadzidza leseni yangu, handichazozvidzoka, achingoitawo mamwe maways aya kuti awane kugamuchirikawo kana achinge adzokwa zonowa kudzokorodza zvinoita zvakanaka. Ameno chichakuitika inenge yakubreka breka. Alright, rega timbonzwa Happy uchiripo? Happy? Alright, network ameno zviri kuita network kumativi wose amana baaburuka, maybe network zvakare. Right, alright. No problem, rega itidai.
hanzi kumwe kuregerera kunozonyanya sekuru ndinaison uyu hanzi kumwe kuregerera naison Philemon hanzi kunozonyanya and kuregerera tiri kuti zvoni munhu ngaaregerere but ngatiitewo tiri tinovhura ziso pamhama yedu tisaregerere tobva takanganwa kuti zvoni panetu zvaakambopara handiti tinoregerera at the same time tobva tompa another chance tichimutarisa zvakare handiti. Right, welcome back Happy. Thanks very much for coming back. Handiti Muzukuru. Muri kundinzwa? Yeah, takukunzwa zvakanyanyisa. Okay, ndoda kupindura pane uyu ati vamwe vanozodzokera mujere because vanenge vachiti havasi kugamuchirwa mucommunity ka. Inini ndina bhudhi vangu time yacho ndandiri kumusha chaiko bhudhi vangu isusu tichiseva nemufushwa usina kana yeah. Muzukuru wami uyakhuluma. Yeah. Akhuluma mzukulu wami. Yeah, thina sitheba ngomfusha ne ongela netamatisi. Iye aiseva nehuku each and every day achitora huku dzevanhu munharaunda ipapo patinogara. Muri kuzvinzwa? Akafuta kudai mucommunity ndiye yega anga akafuta. Saka anga singadyi hake ana mombe wembudzi chichichi aingodya till nhasi anongodya huku chete kusvikira vanhu vachiuya kuzomutsvaga pamba vachimushaya. Saka ndobva azobatwa nemapurisa aya emuvillage munoona vakambomuendesa kumapurisa pavanga vachifamba ikoko akambovakumbira regerero zikanzi ndokumbira mundisiye ndichifamba ndega pana zvandinoita. Pavakamusiya kuti munhu uyu haizveshu anenge ari kuona kuti zvaaita ari kukanganisa mira tongofamba naye ndobva atozovasunga ivavo vamusunga akavarova stereka achipedza ipapo kudzoka anga kutogara kudondo. Muri kuzvinzwa ungati imhepo here kana kuti munhu anenge achingoita zvinhu zvaanenge achiona kuti iye zviri kubenefita iye kuzosvikira abva kukumba aenda kumwe futi kunokanga ari kwana sekuru akaenda kwana mbuya. Achisvika ikoko akasvika akaita same thing kutanga kutora huku dzevanhu achidya achiita sei kuzosvikira azotiza auya kunoku mhosva dzakawandisa dzaakapara pese paaifamba ndedzekungoba akangowana zvinhu zvinobirara malife yake inomufadza ika asi vanhu vanga vari affected. Saka kuzogamuchira munhu akaita saiyeye mucommunity zvinotonetsa tinenge tichidawo kuti tikuregerere asi zvinonetsa. Munoona paakazonoenda futi kumwe akaita same thing kusvikira azoenda kusouth. Paakaenda kusouth hatistomboziva kuti ari kupi nanhasi asi kuti inini hangu pane zvinhu zvaaitomboita kazvimwe ndakamubatira mwoyo mangu ndakatozosvika zvakatora time that time paaingoita zvinhu achirwadzisa vanhu ndandiri mudiki asi ndichitanga kukura ndakatongozoona kuti saka kungogara uchingobatira munhu chikumbo hazviite izvozvo zvakaenda achitomboziva kuti ari kuti wakangomubatira chikumbo zvirondani kuti wongoita wongomuregerera asi pacommunity zvinonetsa cause anenge akatovakanyira zvakawandisa plus unozva kuti chii muzukuru chimwe chinhu chinorwadza panyaya yauri kutaura imimi futi sehama dzemunhu anenge achipara mhosva chinorwadza chinozoita kuti dzimwe hama dzirege kutevera. Ndakadiscover kuti munhu akasungwa especially vanoramba vachipara mhosva vachidzokorodza kupara mhosva nekushungurudza vanhu. Munenge makufunga kuti zviri nani achigara ikoko?
plus imimi futika vanhu vanenge vakutopenda pamusha penyu, pamba penyu, vanhu vanenge vangoti ndo pamba panhinga apa pabhinya riya riya, ndo pamba pananhinga apa zimbabva riya riya, ne the whole family ka munenge unozwa kuti hapana munhu hazvinakidze kunzi mukoma wachona ndo uya wekugarira vanhu akaenda kujeri. Uri kuona pandirewa? Ava ndo vana vembavha yakaenda kujeri. So ndo kazhinji zvinotuma kuti vanhu vasange vari vanotevera hama yavo kujeri. I think kunyange akasungwa kune vanhu vari kumajeri for more than 5 years, 2 years, haana kana hama yake kana 1 yakamutevera kana 1. Why? Because hama dzake dzakabatikana, dzakashungurudzika, especially nekupenda, painting the good name red, kusvibidza zita kunorwadza. Right, tite tiverenga macomments hanzi Mera hanzi asizve kunyangwe tikatadzirwa zvinenge tinofanira kuregerera. Hakuna munhu akarwadziswa sezvakaita Jesu, asi mukushungurudzwa kudaro anoti varegerere nekuti havana chavanoziva. That's very true. That is very true. Ndosaka nhasi tati titange nekutaura nyaya inoi. Continuation yachona iri kumangwana yekuregerera, handiti forgive and forget. Ndosaka tine program iyoyo every Thursday. We will try to run that program Thursday ne Friday. Tinge tichiuinzawo nyaya dzevanhu vakatikanganisira. And how best can we forgive our family members vakatikanganisira, our friends, vanhu vemunharaunda, handiti hanzi futi naMary hanzi shoko rekuregerera ndinoramba ndichirisimbisa nekuti kutonga kwedenga uye anotinyaradza mukutadzirwa ndiMwari. That's very true. Fambai naro maimufundisi, regai tiverenge imwe yavo futi. Hanzi uye kana takatadzirwa ngatizivei kuti nesu tinotadzawo. Vamwe hatibatwi zvekuenda kujeri, asi tiri vatadzi vakuru, so kuregerera chinhu chakakosha. Do you know kuti zvoni tine vanhu, muzukuru wangu Happy, do you know kuti tine vanhu vasiri kumajeri izvezvi? We put a lot of people vanotodeserve kunge vari kumujeri but havasi mujeri kutaura kunoku. Vamwe havasi mujeri because vane mari. Umwe munhu ari kujeri nenyaya yekuti pakangoshayikwa lawyer chete. Otherwise hatorina mhosva. Kana kuti akatomisidzana nemunhu anga ane mari akapara mhosva ari panze zvese, and then iye nemhaka yekuti anga asina lawyer ari kuseri kutaura kuno. Ichokwadi. Umwe akangotadza kutaura chete, umwe witness yake yakatadza kutaura. I used to go kumukoti pandanga ndiri kuZimbabwe zvakanyanya, because inini program ndakaita theology, so I used to go kukoti kunonzwa kuti mhosva dzinotongwa sei. And ndakadiscover kuti mawitness kazhinji vanosungirira munhu. Mawitness chaivo. Asi vamwe vanenge vatotengwazve nemunhu iyeye kuti iwo unofanirwa kudai tokupa mari. Munhu opesa atoenda kujeri. Zvinongozomurwadzisa iye kana aega adya mari yaiya apedza. Mwoyo kana ari munhu ane mwoyo chaiyo zvinotomudya mukati kuti iye asi zvandakaita izvi zvakatoshata. Hazvisiri hai. That's very true. Hanzi naNaison Philemon hanzi sekuru tinogamuchira sei munhu akaenda kujeri nemhaka yekudambura musoro. Ini ndiri kumoza. Ini ndiri kumoza. But hanzi ini ndiri kumoza. Bati takabva kunogarira dzimwe dzakaitwa sedzidzi nezuro. Zvinorwadza muzukuru shwa munhu kana akadambura musoro, kupedza upenyu hwumwe munhu akadara anonetsa kuregerera. Zvinotorwadza ende zvinorema kuregerera. Ende kuregerera
ngatitaurei pamusoro pekuregerera mangwana vazukuru, tibve taipedza nyaya iyoyi haipere, because kuregerera chinhu chatinoita everyday. Ndiwo wambotaurire muzukuru kana kuti ndimary anyora akati zoni tinofanira kuregerera nekuti nesuwo futi tinokanganisa, tinenge tichida kuregerera. Alright, ndinogona kupai seexample. Inini pane vanhu vandoziva vakatsika vanhu nemotikari, accident chaiyo handiti, but vanhu votadza kunzwisisa kuti accident munhu zveshuwa, vototadza kuregerera munhu nekuti pane pafa munhu. Muri kuona pandireva? So kuregerera vazukuru kakuri right kusaidi kwako iwewe, because kugara takachengeta chinhu pamwoyo zvinhu zvakangooma. Hanzi naJudith muzukuru wangu, hanzi kuregerera kunoenderana nemhosva inenge yapara munhu. Ameno munoto kudi vazukuru, pane dzimwe mhosva dzatinoti dzatifanire kuregerera kana kuti idzi dzingatiregerere. Yepi unoto kudi? Iyi kana uri munhu asingapindi chechi haumboinzwisisi, asi kana uri munhu anopinda chechi, bhaibheri rinomboita richikutsiurawo kuti Mwari vakatotifira isusu taita mhosva dzakawandisa. Asi kana usinganyanyi hako kuenda kuchechi, zvinotorema kuti uregerere, plus unenge wakutanga iwowo kutojaja kuti okay, uyu akadai saka ndomuregerera, kana kuti uyu akadai handimuregereri. Saka ipapo panonetsa. Chokwadi, nyaya dzachona plus kutadza nekuziva, pane kumwe kutadza kwekusaziva, kana kuti kutadza sekuba, urese zvatambopa maexample yekuti munhu anokubira, alright, auya akapinda mumba menyu akatora grocery akabhabhagedhi rehupu, uyu tinogona kutomuregerera tichiti pamwe nzara. But yekutora banga kana kuti kuuraya munhu, zvekuuraya vanhu zvinotiremera. I think udzamu hwemhosva inenge yaparwa ndo unotuma kuti unoregerwa sei. Ndopanzwisisa. Asi kuti panyaya yatapiwa inini ndakatombokomenta, vamwe vaitokomenta zvavanokomenta, inini ndaangoti iyi yandiremera, iyi iri kungoda Mwari, kozi inini semunhu chaiye iri kutondiremera, kozi semukadzi ndinoziva marwadziro anoita kuti uite mwana kusvikira wamukudza azosvika pa7 years. Saka inorema iyoyo, kungonamatira kuti Mwari dai vasimbisa mai vemwana iyeye, vagone kuti handizivi kuti ndingati chikozi kuregerera kwavo kuchatora time, kozi maurayiro akaitwa mwana wake kuchatora time, nekuti zvinorwadza. Munhu wacho akatocheka senge ari kutocheka huku achiita mapieces, zvinorwadza. Varume veve, kana neni chaichaika, inini semubereki inini personally ndaigona kutozopesa ndapara imwe mhosva. Taura chokwadi chaichaika. Ndaigona ndatongoti watondipedza, because kana ukauraya mwana wangu ndichararamirei? Iye ari yeye wandiri kuraramira. Zvakaoma, but tinofanira kuregerera. Ndinongoramba ndichisimbisa kuti ngatiregererei. Ndinogamuchira chirongwa muzukuru wangu Fedi. Kule muri seze. Ndiri right wakati yako muzukuru. Ndafara wauya. Kwe mukule munosiya mativhundutsa mahama enda akamutaurira makazoitawo futi. Ndakati chi? Kule munovhundutsa vanhu vakavhunduka, makamboerenga zvakasendwa nevanhu.
munovhunduka ka hello tinovhunduka kule. Apa topic yanhasi sekuru. Wakutiza alright ife ndichimbomira because takutopedzawo shoko. So iwe mashoko ako ekupedzisira pazuva ranhasi ndipromise futi kuti mangwana unenge uripo muzukuru. Inini ndinenge ndiripo as long kana ndatombokumbira masikati kuti at least mukamboita malive after 4 ndaiona zvangu after 4 ndosaka ndatoita after 4 ndachitezwa kuti wapa request maita yenyu tenge tiripo. Okay. Alright. So asi vanhu tidzidze kuregerera. Alright. Vanhu ngatiregerere. So ngatitaure futi mangwana futi iyo yekuregerera. Chero zvichirema hazvo ngatizamei kuti timboregerera. Zvinobhenefita isusu pasaidi redu ratinenge tichiregerera. Yes. Ndo mafungiro angu. Ndinokutenda muzukuru wangu. Thanks very much nekuuya nhasi and I'm so excited kuti nhasi wauya waspenda time urimo mustudio. Mangwana toda kuti ubvise kuzvivhara umesi. Problem musoro wacho wangosina kugadzirwa ndosaka alright. Ndinozvinzwisisa. Nedhuku yange iri kure saka ndakazoambarara zvangu pambeti. Asi mangwana aita bo. Alright. Waita basa wagona watsigira musha wenyu muzukuru. Sachivaudza vamwe vazukuru kuti vasubscribe kana vanga vasati vasubscribe. Wovaudzawo zvakanakirawo pachannel penyu. Vazukuru vasekuru vari munzvimbo dzakasiyana siyana. Tokumbirawo mouya kune musha wedu wasekuru Saint TV. Pane zvekudzidza zvakawandisa. Saka kana pane zvaunenge uchinganzwisisiwo unogona kutozvidzidza ipapo. iTV iri kudzidzisa zvikuru. Ndinotenda. Ende kana mapedza kusubscribe musakangamwe kuti muise notification bells kuitira kuti mozoziva zvinenge zvichiitika. Anokukwazisai kuti pane zviri kuitika. Aiwa ndinotenda chaizvo. Unozwa kuti chii muzukuru ka? I think next time isindebele samasikondange so kodwa ndiyatanda kakhulu ukusebenzisa isindebele kumixa izindimi zonke la because like endlini yemuntu ndoti nje futhi ikhaya labantu bonke. Ikhaya labantu bonke yebo futhi ngiyalithanda lonke la. Hayi nathi siyakuthanda malume. Ngiyabonga futhi ulale kahle namhlanje ngithi. Ngiyabonga malume. Alright. Improve. Improve. Hayi I'm still learning. Ngichathaura zvangu chazvinhu. Okay. Alright. Thanks very much. Okay. Much love. Much love, mzukuru wangu. I love you so much. Right. Mzukuru wangu Hedu wazotiza usatotataura ndowanga waita upesira kupinda mustudio. Mangwana futi same time wazukuru tinenge tine live streaming at na 6:30 same time tinenge panapa tichiita live streaming mavideos ari kuuya manje tiri kuimprova tikuda kuimprova zvinhu zvakawanda vazukuru. Also tine imwe yandiri kutanga yetraveling kune avo vanofarira zvekutravela handiti pane channel yakanzi City to City Travels handiti ozine ndokunga inongori ne10 subs. Thanks very much kune vakasubscribe kuchannel iyoyo handiti iri kukugadzirai zvakawanda. Tida kuratidza nyika dzakawanda vazukuru ndo maplans aripo. I need to be traveling to a lot of places. Nzvimbo dzakawanda masiti akawanda ndichikuratidzaiwo kuti kune vanoda kufamba kuenda kuma holidays
kune vanoda kuzomigrate vachibva kuZimbabwe kana kuti wherever you are, munge muri munoziva kuti munofamba sei kuenda kunzvimbo dzakasiyana siyana. So apa pasepa kuti ndiri kuUAE ndichakuradzai ese anonzi ma7 Emirates. Pachano ipapo ndichakuradzai maguta ese kuAbu Dhabi. I'm planning, in fact, I'm going to be in Abu Dhabi, Dubai. I'm going to be in Fujairah, Sharjah. Ndichaenda kwese kuti kana wazoplana kuda kuuya kuDubai kunge uri unoziva une information yakakwana kuti zvinofamba sei. Inini pandakauya ndanga ndisina information yakakwana, chinova chinhu chakandirwadza pazukuru. So nemiwo futi kana ukazoplana in the future kuti I want to go for a vacation kana kuti kuenda kuzotsvaga basa, ndoda kuti ndinge ndinogather information yacho yese. So channel yachona inonzi City to City Travels, handiti ndakaiisa ozvinezva isati yane mavideos, ndangoisa hangu kavideo, ndangozvifunga ndichidriver one day ndangoita kavideo ndiri muroad. So ndakaisa community tab redu. So chekai community tab yepanapa. Ndokumbira kuti ungosano subscribe, handiti ndikumbira kuti ungosano subscribe wazukuru. Thank you very much nema support esa munopa. Kana ungasati wasubscribe panapa futi, let's subscribe. Mutipe futi nyaya pama comments, munotipa ma topics amunoda kuti tinge tinobata nezvawo. I think mangwana tichaita forgive and forget, and then day after tomorrow on Friday ndoda kuti timbopinda mudzimba, timbopinda muma relationships, anditi timbotaura kuti ndezvipi zviri kukanganisa ma relationships edu. Vazukuru vangu vasingagone kufadza madzimai pabonde. I think that day ndinochita action chikuradza kuti chiuno chinoshandiswa sei, handiti sasekuru vevanhu kandoda kutombokudzidzisai vazukuru, mukadzi haangoirarwe naye ungati bhasikoro. Ndichakuratidzai kuti inotinwa sei, handiti so subscribe kuchannel yakanzi City to City Travels, and aipa community tab munonoiona, handiti alright. Handi kwanobvisa nhumbo akasazikanwa akasaenda kujeri kwese kuuraya. That's very true. Mary, thanks very much necontribution nekucontributa nhasi wataura zvakanyanya. Thank you very much. You will never disappoint. Hanzi nyaya yatapiwa inosirisa, asizve tapiwa rinotove soja riri kumira nenyaya yake ega, riri kumira nenyaya yake ega. Jesu anoti regai vana vauye kwandiri. Those guys played with the anointed. That's very true. Vakatamba nemoto pasina mvura rume vaya, and vakatamba nesoja, soja rinosvika kure chaiko chaiko. So thanks very much nekutionesa izvi muzukuru wangu Mary. Sibusisiwe chokwadi chaichai chausi kunyepa pano ndo pane dumba rako nerangu muzukuru wangu. Thanks very much. Yebo ngiyakhuluma kancane muzukuru wami, ngiyazama. Right. Alright, hayi uyakiliza. Ngiyakiliza kancane. Alright, thanks very much wazukuru. Thank you very much nesupport yamapa nhasi. I think nhasi tinomirira panapa. Ngatinyorei kuma-comments, let's share. Handiti nehama dzedu ngatiudzewo vamwewo nezvechannel yedu yakatinakira pamusha pedu, tinge tiri tinodanawo vamwe, handiti ngadane vamwe tinge tiri tinosubscribe kana usati wasubscribe. Thank you very much. Vapinda mustudio mese ndinokutendai, vacontributor vanga vachinyorawo kuma-comments, I thank you so much. Mangwana na 6:30 tine imwe live streaming. Come, let's share, ngatitaurei, let's share ma stories edu. The last time taona Julie akatudza nyaya, akatudza qiniso, akatudza nyaya, akatudza nyaya dzakatibatsira vazukuru vanditi. So come, let's share nyaya dzinobatsira upenyu hwedu. Thank you very much. Na Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, mukadzi wamwe achitoti ndini uncle ari kubirira, danai mapurisa musungise. Ati tobva tati much love.